life yatukurarama munomu. Koyaita sei zvayo? Mune baba vana vedu 3 vakura. Apa next year vanenge vakuenda kuchikoro. Apa tiri kugara mu1 room. Iwe relax. Mwari ndiye anochengeta vanhu, noti isusu. Zvichaita. Panenge graft kanganoda murwa online apa. Saka relax. Apa une tikutambira mari dzakapera kudhara. Hatikutambura baba. Kubva kana muri mimadaro emibaba pano, sinongoteerera. Sanya novhunduka. Baba, Tobias Dube ari kufona. Abvira kufona kubva kudhara. Samudaire ndomboko kaya kuda kundisungisa yaya. Samudaire. Upi, uya anorwara uya. Manje nhasi ndakumupedzera. Ndakumudzidzisa chikoro, ndamudzidzisa lesson. Iwe iwe. Hello Tobias. Hello Tobias. Tinotaura naye muri telefoni. Diwani. Baba, dai munhu wenyu takateerera. Mandevu. Muzive kuti ndabva kuscan. Vana vake ma-twins. Okay. Wabva kunoskana mapapers aya. Okay, saka unozosiya next Friday. Tobva tamastemba ada kungostembwa chete. Ani waskana bobo. Iyo mandevu. Vana vako komana ma-twins. Wati une twin futi. Akudawo zvema online jobs. Mandevu. No problem. Saka masivi zenyu chakubikira ndokugadzirani. Ndiri chimurume. Ndobva ndangostemba zvese. Iwe ndati ndiri pregnant. Iwe mandevu. President president ega kune ma elections atosvika gore rino. Baba, musada kunyebera ndemapenga nditi. Musada kundita mwana mdiki. Ngware chipapo. Watotanga kungopopota nyaya dzako zisina order. Ndakafonera kahureka kwa. Ndatokafonera. Vanhu vebasa ndivhiringidzira vanhu vebasa. Rega ndiende kudoro kuna umwe varume uko. Kutaurisa too much. Iwe tsokogara apo. Handitwe zvezvenini, nonzichera pamapana. Muchandiguta ndikahureka. Dauti nani kuno, dauti ndakuka hureka kunewe ndoena newe kahureka kako. Unofunga ndiri mwana mdiki munonditenderedza brain. Foni mwana mdiki.